Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Makati Madzibaba. Muri nani? Kana munachari nani kakurota ari kurwara. Muri kurwara here chii? Muri kurwara. Right, Madzibaba inzwa. Makwaya kwandira nditi. Mukati mukoma ndine dambudziko rakarakati. Tikagara pasi tikakurukura dambudziko hwani raisanganisira kurambwa nehama dzenyu uyewo zvakare nekuti parufu rwababa venyu makadzingwa kugumirwa mhosva yekunzi ndimakauraya baba. Ndokuti no Madzibaba ndinogona kusagirai munhu anokwanisa kutarisa kuti dambudziko iri kubva nepapi chaipo chaipo. Handiti chingaita kuti munhu unzi wakauraya baba kana kuti unzi wakaita sei wakauraya baba wako mukadzingwa parufu. Ndokuti regai tiende kwasekuru Kanengo. Ndikuya kuno kwasekuru Kanengo. Musi watakasvika sekuru akati no chisara panapa ndozokupa kana mari yebhazi yekuti udzokere kumba then mangwana ngozopinda mudare toona kuti dambudziko rako richa sei riri kubva pano. Asi ndabva panapa ndakazanga kufonerwa kunzi Madzibaba 1 vari kunyenga mukadzi uyu. Nditange kunitaura panyaya iyo chii chakaitika ende ndoda kuti mutaure chokwadi chenyu ndosaka ndiri kuzvisa on record. Inini ndakatoona vachitenga sadza ndanga ndisina mari zvamunoziva. Pamakandipa dhora ndikati ndoda kutenga pamakandipa dhora ndichitenga sadza musi wechitatu andika chitatu chichina chacho ndobva ndatozonzi nasekuru vamwe ndobva ndatoti akule inini notaura chikwadi handina mari anditika mari yebhazi ndichapiwa nasekuru Kanengo yekudzokesa chikumba anditika ndotokumbira kule ndanzwa nenzara zvikanzi panapa panoita sei patobikwa but panenge panoti nonokwei kata inini nzara ndina yakapakaipa ndobva wandipa dhola ndobva ndaenda kutotika sadza apo patapadzimai apo. Saka pandakabva ndobva ndatotorwawo nasekuru zvikanzi ndiperekedzewo kusechinayo ndobva tatokwira zvikanzi kuti makadini wakadzi variapo tikati tiripo muri sei bva ndatomira vamwe kule vatombowirirana navo ndobva tatoretsa paipai tatogara paipai takutotaura chinyaya zvikanzi zita rako munonzani Madzibaba. Ndikati inini ndonzi Madzibaba accident handitika ndopakati ndozita renyu rekuberekwa naro. Ndikati zita rangu rekuberekwa naro ndonzi Vakauraya Karisa ndobva kwaMutongo. Zvikanzi oraiti ndimi makarepa mwana ane 2 years. Ndikati nyaya yamukutaura yekurepa mwana ane 2 years ndianake kuudza ndakarepa mwana ane 2 years inini. Zvikanzi oni takuona ife senyu tatokuziva. Ndikati alright kana ndiri ndini muchangozvinzwawo futi kuti ndakaita sei ndakarepa. Paipai tatotandara ndikatoti song yenyu iri kuita sei yakaimbwa naniko. Zvikanzi yakaimbwa naDhokasi Moyo naRichmond. Ndikatoti ndikuita ndikutoidawo handitika ndobva wandipa foni vandasenda foni kwangu handika foni kwangu yakuramba kuita sei kurira song iyi vandatongoita sei vandarokuedita vandavatambidza foni yavo. Pandakavatambidza foni yavo seri kunge izvozvo tobva tatoenda kwatanga tichitoenda nakule vandanga ndichitowirirana navo vandatodzoka kumanheru takutodya sadza afekti tanga tisati tadya sadza ndobva wauya apa mukadzi mumwe wacho andanga ndakumbira foni zvikanzi Madzibaba tokukumbirayo. Ndikati alright ndobva ndatobuda panze paipai ndatoenda ndobva ndabvunza kuti kwakanaka here. Zvikanzi uyai tinongobvunzawo kanya kadikidiki katoda kuita sekada kungobvunza. Paipai ndasvika ndikutotambirwa nemumwe mukadzi. Zvikanzi oni tone mafoni yenyu mameseji ndobva ndamuratidza mameseji. Zvikanzi ini zvikanzi hamunganyore kuti yes sweet yes baby ndakusuwa hausi kuona chandomanira zvakaita here wadi kuti titsvage pokuita sei kuti tiende kunorara. Inini sinzi mufoni mangu ndakavatsanangura kuti inini ndanga ndichigona kuchikoro but ndikugona kuchikoro zvinezvi mukurwara kwandakaita inonzi meseji handiite sei handitogoni kuinyora hameno zvandakatongoitwa mukurwara kwandakaita sei kwandakaita. Zvikanzi musade kuramba kwakutondijunga nechimuranga paya
Saka sekuru wangu wasvikawo vanoridza ndobva watosvika bva watoti aiwa chichichi muse haiwa chichi bva ndatoita sei bva ndatouya pagedha pandakapinda pagedhi bva ndatopinda muno mudining pandakapinda mudining gadhe bvauya zvikanzi pinda umwiwe ndapinda mumba yamwe pandakapinda ndakabva ndagara pachera zvikanzi semuka pandasemuka zvikanzi tarisa uku adini kwakutanga kundirowa ndobva izvozvi ruoko rwangu ranga rakazvimba rukutoserera izvozvi ranga rakazvimba ruoko rwangu ndikati muso wacho china wacho ndobva ndisa ruoko iri chena basunungura ripi iri ndobva ndadya ndine ruoko wani ndobva ndapedza kudaro ndobva zvikanzi dakurowa futi ndobva ndatoti hanzi inini nyaya yangu ndeyekuti ndanyenga mukadzi wemunhu ndanyorera mameseji sinzi ina handina kumboita sei andambonyora mameseji ndobva ndapinda pamwe kwakutondisa chena kwakutondirowa ndobva papedza kundirova ndaita sei ndobva ndirowa vhiri bva ndaita sei bva ndawira pasi ndanga ndine chemitsetse ndobva ndabvunza inini kuti makane chikonzero changu inini mhepo iri pandiri ndoiri kukonzeresa zvese izvi kuti zviitike zvikanzi chichi izvozvi hapana pauchabuda handina kubuda ndangoita sei but mukurara kwandakaita akatonditorera foni yangu nechisimba mudining zvikanzizoni kana usingade panapa totorara takakusungirira 1 gumbo kana kuti 1 roko tokuisa pacheya pamasiti arapa koini mhosva yangu yandambotadza handikuwa mupana bva ndangoita sei ndangonyarara paya ndakagara kusvika na2 ndakagara so ndichiratidza kuonawo peso bva ndazoenda machira but handina kurara muso wacho ndopakatangira musoro wangu kurwadza sechina wacho Friday Saturday Sunday nesuro ndobva ndapinda mukati adrika pandakapinda mukati zvikanzi pane mhepo yavakaita sei vakaiswa pakati peparara but toda kuti tosangana makwana kumira handitika ndobva nditata inini hangu hembe dzangu dzakaita sei dzasviba ndane nguva handina kuziva kuti pandikuuya dai ndakauya ndakagadzira ndanga ndisingaite sei ndisingazivi handika ndobva ndakabva ndagara bva ndapiwa mari $10 saka semusoro wangu marwadzira uri kuita ndobva ndangoenda ndakapa driver $10 ndobva ndipa $9 change handika ndobva ndati $1 rigandiise imwe ndoisa $8 kuisa munhu pandakakwira paboka bva ndaburukira nyasoziva kuti rodi dzakamira sei ndaburukira zvikanzi zvoniburukai panapa inda kudzokera iyi muchakwira $40 kuenda kubva panapa kuenda kuWhite House bva ndatokwira bva ndatoenda pandakasvika kumba ndikati regai ndiite sei regai ndichinje trousi iri ndiri wachi nehembe dzangu dzandaita rani ndakasoka dzehandika ndobva ndatoti regai ndichinje mari yangu ndiise mutrausi iri randichapfeka mangwana kuburitsa mari vakandisei ndikati mari yamutengi tienda ndibira asi andiona ndakarara makusenu ndobva ndatozoendawo kutabhurwa ndikati ashamari pane nyaya dzandikufambirawo handisandaita sedadzipedza but ndauya nhasi nezuro paneko totokumbirawo wangu ndobva ndazomupa $2 kuti ndisvike kupi kuno ndo pandasvika ndichitosvika ndichitoburuka nemotikari chitonzi Madzibaba imimi pamakabuda panapa nokunzi makatakura bhegi remunhu ndoridini handina kutakura bhegi kana mukabvunza wasekuru vanobika sadza vanondipopurira ndakabuda ndikatowaoneka kuti sekuru ndakuita sei ndakuenda kumba todzokera makwana kuno saka ini ndikushaya kuti bhegi iri ndazotorera pai pandatopinda muno mudakurura bhutsu dzangu pandatopinda mbao ndatozvinza kuti inini tsoka dzangu hadzikuita sei hadzikutoita zvakanaka kozi ndandisina asocks
andika ndoba ndaenda pandachera mvura yapapo tape mandaenda pandageza makumbo angu chandazokanga kuzora mafuta andazozora mafuta pandapinda mbaba ndaita se pandarara foni yangu inge iri pachaja ndikutonzwa kulewa mapfuka awa handiziwaziva kuti vanoti kulani ndobva vanoita zvemagilasi zvikanzoni muzaya muka tikati ko ndadiko kule mandatomuka paipo zvikanzi izvozvi tora bhutsu dzako utoende chii utobude gadi uyu ngaatobude pano atoende chii kunze omirira sekuru ari kunze handina chandambotaura chakawanda ndopanda gadi bhanditora bhandiita zvekundibata zvozvo kusvika pane vanhu avo kundirowa chifaiti paziso kudai izo ziso rangu kurwadza kutorwadza chaiko utoti kana kutoona kwacho uri kutonetsa saka inini ndoti ndaenda kunobatsirwa ndorohwa futi ko ndikangofira mukushandirwa kwacho zviri nani kuti ndiite sei ndiende kumba ndotsvaga hangu munhu anondipa mari kuti ndiite sei ndiende kumba hangu kozi chido ndanga ndinacho chekubatsira ndakatofonera mukoma Frank ndikati mukoma Frank kozi foni inyairamba ndikati mukoma Frank makaita basi ndikuda kutibatsira anditika chido ndachiona kunacho but nyaya yodzoka yotika futi yakamira so mamira yakaita sei aita apa ndabuda ndine munhu akachitofamba achitoenda zvikanzi ndini madzibaba manga muchingonzi buda muchirohwa ndikati handini mwana wamai inini ndoshaya kuti nyaya yangu mhosva yangu yandapara ndei ndakunzi inini wanhu wasvika hanzi inini ndavaudza kuti sekuru havatombouya kana kamwe vanoita 3 days kana 4 days vasina kuita se kuuya wandibvunza inini handitika kuseri kwangu inini ndanga ndakagara front kuseri kwangu kwanga kune mukadzi anga ariko zvikanzi nemukadzi yeyo sekuru pane pawakatomboita 3 days vasina kuita se kuuya ndikatota ini ndakauya nemusechitatu but ansaina ndakatongoonawo vachiita 3 days vasina kuita se kuuya zvikanzi nhasi vanouya ndikati nhasi vanoita se vanouya saka ini ndakunzi inini handizive mhosva yangu kana kuti nyaya yangu inini kuti inini zvinoita here kuti inini ndonyenga mukadzi wemunhu ndichiziva kuti uyu mukadzi wemunhu ndoenda inini ndonyenga nyamboisa kuti vasikana vapera here havana kupera izvozvi musoro wangu uri kurwadza miri yangu soka ndanga ndine vanhu vandanga ndakatogara navo kwaboka ndikati inini warumeka inini regai nditaure nyaya yangu sezvairi mukazongondionawo ndakafa ndokudzai izvozvi ndichipedza kutaura nyaya yangu ndokudzai mukangondiona ndakafa panapa munofona nhamba idzi neidzi neidzi ndo zvandataura zvikanzi ko chii ndikati ini miri yangu haisi kufila bhora izvozvi kubva musi wechina kubva pandakarohwa izvozvika ndamboenda ndichiti pakliniki ndichiti pamwe vanorapa mahara zvikanzi kuona Dr. Tendulas apa mari handina apa miri yangu zvairi kuita ka kufamba hangu but sinzi mukurarama kwangu ka maroverwo andakaitwa nemusi wechina ka amini angoti mwari ndianoita sei anoziva kana mwari anditonga kuti ini ndakuenda ndokufa kwangu kozi ini ndakaudzwa nemwe yakare kunzi madzibaba ndaona maurayiwa nevanhu nenhau yekuti mimi mukuda kubatsiwa ndaona kune vanhu vari kukudhonzerai kuti mimi muda kuite sei ndaona kune vanhu vangazokurangane kuseri kunge imi muchida kubatsiwa ndaona mafira mukuda kubatsiwa muchida kuurayiwa so saka ndobva ndadzoka kumashure tikati tsananguro saka izwi raitaura ka mamirira zvakaita saka izvinezvi ndapererwa kuti ndoshayiwa ndodii mhosva yangu chero ndiyei kundirowa chifaiti paziso so izvo ziso rangu kusvinura chaikuona kuti kuonaka kutonetsa apa ragara anotogara atonetsa maziso angu kuona kwacho saka kuti ndobva ndaremedzawa maziso acho futi ndirirobatsirwa kwacho ndangoti zviri nani hangu ka vaida kundibatsira but sinzi ndikutoona kuti ka ndingafire
ndichida kuti ndikubatsire ndofa here zvakadai. Ndaudzokera panyaya yekunzi makanyenga mukadzi akakuvengai zvongoti anongosvika ngosvika munhu andinyenga hanzi idiniwo kozi inini ndanga ndava ndikati inditi nyaya yangu kuti muione endai pasocial media ndokuti muitese muione zvikanzi inini ndimakabuda pasocial media nefesi yenye ndikati mukatoenda pane nhamba dziripo ndofunga ivo vakati toda kuona kuti ndiwe here chokwadi anditika saka ndopa wakaenda pasocial media pamwe pawakaona nhamba dzangu bvaita se ndakati chitotaura namainini mukadzi wemunin'ina wangu ndikatoti amainini ndokumbirawo kuti mundikatirewo ndozokubhipai kuzi handina mari kufona ndokubhipai monditese mundifonera pane munhu akundifonera pamwe ndezveemergency regai nditese ndobva wakata mainini ndobva ndatese ndakudadaira ko ndobva wakata ndiani ndobva ndakanda makomi bheki 3 ndobva ndaona munhu yaana kuresponda ndobva ndazobhipa mainini wangu vautanga obva wandifonera andika ndopa akazondifonera ndikatongona nhamba dzimwe 40 dzapinda ndikati amene munhu uya ari kuramba achinetsa handisi kuziva kuti ndiani mainini regai shoma katai ndokubhipai kana ndotsvaga iya time yekuita se yokufonera ndikakunetsei ndopa wakakata ndobva ndadai ndikanzwa kuti hanzi inimi musajairire wanhu ko ndadii musajairire wanhu ndopa wakangokata zvakadaro tiati kwavari kuti musajairire wanhu handisi kuziva kuti ndiani sa imi muri kuti wacho wamaiti kusajairire vanhu ndiye munhu akaziva kuti andinyenga iye handitika munhu akafona pafoni yavo anditika ndiye akati musade kujairira munhu wechikadzi ndiye akathrough munhu iyeye akazouya achiti vanga vachindinyenga hanzi wanga vachindinyenga ndikati imi mufoni menyu mameseji wayo hapana hamuna mameseji yayo idini ndichida zviya ndichitoda meseji inini handitika ndaigona kuchikoro but ezvinezvi kuti ndichagona kunyora meseji ezvinezvika handikunyemberai kubva pandakangovhiringidzwa kuhara kwandakaitaka handina meseji handiendese yandichagona ndichitoda meseji handinge ndichitoda ndotopa munhu muri kuti pamakaenda pasadza mukanotaura nyaya ndiye mukadzi futi akazoya leta achiti ndiye akazofona pafoni achiti akazofona pafoni yasajairire vanhu ndiye mukadzi futi akazoya achiti akafona nenew nhamba dzimwe nhamba zvikanzi tione foni yenyu akaedza kozi foni yangu inini ame mako anditika ndakamabhloka zvezvo zvokuti yanogona kupindira kune imwe foni yangu yakaita se yakabaka anditika dzimwe dzenguva ndotomabhloka zvokutoti hayatopinde mako api iya asi iyo yakapinda yakapinda ndakashamisika kuti nhamba dzangu ini makabhloka ma-incoming calls asi yemukadzi uyu yakapinda ndakatoda kufona ini ndikati ndinapindira mvunzo mati makabhloka makozi asi yemukadzi uyu wamuri kunzi makanyenga yakapinda ndakashamisika kuti yakapinda sei zvamwari chaizvo inini pangu wasikana wapera here kuzonyenga mukadzi ane vana va3 ndikupa example kuti ini kwangu kupenga here kuenda kunonyenga mukadzi ane vana 3 kana kuti vana 4 ndobva ndati ini ndogara naye kotogota mukadzi muri kunzi maimunyenga nemameseji handini ndaimunyenga nemameseji ndikati aiwa tikamira mameseji akauya achiratidza kuti abva kufoni kwenyu munoti chii haipapo mameseji yayo ngayauya ini ndoda kuona proof kana kufonera ekoneti ekoneti inoburitsa chii zvese sati ndizverise ngo inoburitsa zvese ekoneti saka ini ndichandoda proof ndekuti ini ndoenda kuekoneti ndikaenda kuekoneti zvobuda chii zvese kana ndiri ndakazviita ka alright nyaya bhegi handitadaidza mukomana makatora bhegi handa kuzoipedzesa nyaya bhegi nyaya bhegi pane mukomana auya witness akataka kuona makatora bhegi remudhaya uya wakakabirwa nesuku
panyaya yekuti sekuru wasikuya pane watadaidza futi akauya mukadzi akati ndozomataura unotoinazo ini nyaya yebhegi ka usaka ndati patime inini yadaburuka motikari pandiriga ndo nyaya yadatotambirwa nayo imberi kunzi munhu akakuona mutrabhegi ashedzwa ndicho akataura kuti ndima trabhegi musati nyaya yataurwa ndichiburuka asi munhu matomuona ataura kamuripo munhu zvekuti sekuru hawasikuya kubasa tamudaidza kuti akati ndozomataura ngoba Robert inini kutaura chokwadi anditika kana ndichinzi inini ndindakababhegi anditika aiwa nyaya iyi ngaingogadzirwa anditika kana inini ndichinzi ndakababhegi anditika ndinodzoka kuti asi munhu ati makababhegi matomunzwa ini zvatondinitsa kuti mukomana ini pandakabuda inini ndichibuda padhoo mukomana uyu akastoripo ndine vanhu vanga vatori apo vanga vachitotsokonyera chibage apo handina kana bhegi randaka musikana mujaindi uya anga anapo uya maitaura kuti matwinzi chichiwayo atondipupurira zvikanzoni asi madzibaba apo vakabuda panapo havana kana chinhu chavanga vakabata but andizive kuti yangu imhepo rudzi ndobva yapomedzerwa kuda kusvika kuti inini ndoda kufira kuti mukushandirwa inini ipo paepa pataimi yandakufoneraika ndakandine vamwe vakadzi ngoti anobva kwamutoko ndikati samutoko inini kutaura chokwadi nyaya yangu yandinayo ndeyekuti ndoda kuti mundibatsirewo $2 yekuti ndienda kukupawo ndozvigarira kumba chero mukazonzi ndafa inyaya yangu yakamira muri kuti kumasove zvakaprofitodzi muchafa maenda kunobatsirwa sakura kuti imimi kudai ndombodzokorera patsanangudzo dzamakapiwa makapiwa tsanangudzo dzekunzi pane vanhu vachauya vachiita kunge vada kuita sekukubatsira kwauchazenge vanobatsirwa ikoko unogona kuzofa ndomatsanangurira maita tsanangudzo dzenyandi ndati inini handitika hanzi ini ndaona pane vanhu vane chido chekuda kukubatsira handitika kuseri kunge izvozvo ndaona vasiwa chimira ipapo mauya kwandiri imimi ndimakauya kwandiri mchida kubatsirwa handisi ndakauya kwamuri handitika todati pagadzirise netsanangudzo dzamuri kutaura inini handisi ndakauya kwamuri ndimakauya kwandiri muchiziva tsanangudzo dzenyu imimi kuti ndaona paine vanhu vane chido chekukubatsira mazuva nedambudziko renyu manditaurira ndakuti madzibaba chiuya itende tinobatsirwawo muchiziva kuti tsanangudzo dzenyu zvadziri kutaura sei makabvuma ipapo kuda inini okozi maida kuedza mweya ipapo mararamiro ari kuita ka ndakangoti kana iri mhepo yoita se yobviswa but muchitozonzi ndaona vanhu vaita chido chekukubatsira asi kumberi kune dambudziko handitozvona ndobva masarudza kuti aregai ndingoedza izvi pamwe zvinogona kuzodaro asi kuti ndaida kuti mhepo ibviswe inobviswa sei imi netsanangudzo dziri kuudza kuti vanhu vane chido chekuti vakubatsira vachakusiyaiko vasi vachakusiyai matambudziko hatidi kuti musarudze pamunoda pakataurwa nemweya nepamwe pamusingadi izvi ndiri kutaura bhozi ndimazvitaura ndoda kuchenesa zita rangu inini bhozi makuti ndakapa vanhu nhamba kuti kana ndichizenge ndafa ndaenda uku neuku ndakazofonirai vanhu ava ende zvamakavaudza kuti vafonere vanenge vanhu vachivanenge vachifonera vachinzi chii kura kuti zita rangu ririmo imomo apa imi mune tsanangudzo dzamuri kutaura pa tichinyora pasi mbozokoma ndokabvunza ipana saka namba 1 mawapa namba dzipi nedzipi mawapa namba dzipi nedzipi wakaboka kana mazofa fona pa namba idzi panato uyu ndo mukoma Robert pawafona andika handina sekuru ndanga ndichida kutowapa nhamba madzibaba matimapa vanhu nhamba makati kana ndichinge ndanga ndichiti toda kuwapa nhamba dzekuzoti kana ndafa inini munofona papi idzi neidzi anditika saka madzibaba ngatichita iso imi mune tsanangudzo dzaminadzo ndopanda kubvesa nyaya yangu baba nezvazviitika pamberi apa handiti tsanangudzo dzakakudzai kuti pane vanhu vachaita chido chekudasi chekuti mubatsirwe imi mukazviignora makauya pano ezvinezvi mazorohwa nagadhi nekuda kwezvakaitika panapa wedha ichokwadi kana kuti kunyemba togoisa pasaidi chamuri kuda chii imi mine tsanangudzo dzaminadzo inini izvozvi zvekutaura chokwadi ka nemamiriro emakondisheni azvirika
ndinogara ndiri ndega kutaura chokwadi ndinogara ndiri 1 handitika necondition yandiri ini handisi kufila zvakanaka kutaura chokwadi. Madzibaba makaya muchirwara kwandiri tinotumirira mira taurai makaya kwandiri muchirwara muchitotaura imi kuti ndiri kurwara kunyange mine mhepo yekunzi muri kunzi ndimakaona baba vedu asi makataura kuti ndiri kurwara asi ona makataura ndo zvandakataura. Saka iye zvine zvimara kuzoda kuti ndakaenda nokuti ndiri kugara ndega ndakazofa ndafane kurohwa ndopamuda kuisa nyaya yenyu chete ndiri kutaura ndichiti izwai mukoma Robert anditika ini munozotika ndakamboita nguva yakareba ndokuti igore ne6 months anditika ndakarara pabonde ndisingakwanise kufamba anditika saka zvekutaura izvi kutaura chokwadi kutaurisa zvakanyanyisa ka handitozvinyanyi kuzvigona chaiko ndogona zvishoma asi zvichikanganisa magariro evanhu. Saka ndiri kuti inini handitika marwariro andaita ndakakuudza kuti ngoma Robert ndikuita sei ndiri kurwara handitika izvozvi izvi kutaura chokwadi ka marwariro andaita nemakondisheni unozokuti kurohwa. Kasi mushonga wasekuru nezuro makashandisa here makapiwa nezuro? Hamusati mashandisa mushonga? Handisati. Saka muda kupora here manje kana musingashandise mushonga? Handina ndanga ndanzi unodzoka nhasi. Pamakapiwa mushonga munonzi ndai mushandisa? Handina kupiwa. Wanga uri wechi? Handina kupiwa. Pamakapiwa mushonga? Handina. Koima mbonditi makapiwa mushonga nezuro? Aiwa handina kuti ndakapiwa mushonga here. Handina ndati ndakapiwa mari $10 kumushonga. Handina kupiwa ini. Ndakanzi kana mukabvunza mbuya wangu wacho ari panze ava waitoturikira nyaya yazvo zvikanzi mupei $10 mari vakangoti mupei mari ndobva watora $10 bwandipa pandaita sei zvikanzi tosangana mangwana. Urati Madzibaba chinotaura muruda zvipi imi zviri pamwoyo penyu because tingasoi tichitenderedzana tigoita sei tigonongedzana tigoita sei chamuri kuda imimi kubva kwandiri chii? Inini ndiri kuti ndinoda kubatsirwa anditika mubabatsirwa ndinoda kuita eseyayo sesekuru wakatotaura nezuro kuti hanzi pane mhepo yakaita sei yavakaiswa but mhepo iyi yekuti izvozvizvi ukatosvika pane vanhu ukatogara pane vanhu soka unotoonekwa usiri munhu. Saka inini ndakanda muda kubatsirwa ndizvo ndakakuunzira ipana but ndinoti kachira Madzibaba itsanangudzo dzamataura maisa chiga cherufu dai inini ndanga ndichinzi ndanga ndine mari yekuti mirai Madzibaba mirai mune tsanangudzo dzekufa kwenyu muchibatsirwa anzwa mataura ndizvozvo asi muda kuramba muchibatsirwa muine tsanangudzo idzodzo samuda kufira maopana 2 madaro muine tsanangudzo idzodzo ndokuda kupa vanhu nhamba kuti kana ndichizenge ndafa fonirai vanhu kuti dzizadzikiswe tsanangudzo dzenyu. Musoro wangu mabatsira kuita so kata soro angu iri Madzibaba handidi kunyepera isi Madzibaba mina ndikuti batsirikana inoziva kuti handina mari yandinopiwa pakubatsirwa kwenyu moziya ndizvozvo pamakauya kwandiri muchiti muda kubatsirwa ndakatokutorai mutaoni Frank akatozokupai $1 rekuti muende muchiti vape $1 rekuti lift moziya ndida kuti mubatsirwe hama dzenyu handidziziye ndodzi kukurambai inoti inini inini ka nekuona kwazviri kuita ka zvakangodanho rakatorwa nehama yenyu kuti hamubatsirike ka ndongoita saizvozvo ndine urombo kuti makanga mine tsanangudzo makandinyararira pamakauya kwamuchinditaurira mimi hamunonditaura kuti mine tsanangudzo dzekuti pauchanobatsirwa kumberi kune rufu dai makandiudza ka dai musiri panapa. Saka kana tsanangudzo idzodzo dzakataurwa nemuprofita wamuri kutaura ini ndakugeza maoko handikwanisi kukubatsirai dai makandibudira pachena muchindidza kuti mune tsanangudzo asi kana dziri tsanangudzo dzekugadzirisa kuti mugadzirise nyaya yenyu yezvamakaita muri panapa zviri kwamuri ndopai nguva
meenda kumba. Ndokupai mari yebhasi, meenda kumba. Kana manofunga kuti ndoda kubatsirwa, munondifonera zvakare. Sekuru ndinotaura navo. Semataura ndakaita navo kubva pekutanga, mubatsirwa. Kana musati mauya kuno, dzokerai zvakare kumuprofita iyeye. Munoti ndakasangana nevanhu vane chido chekundibatsira. Uyo anonzi. Kundibatsira kwaari kuita kumberi kune zambuko here. Moteedzera zvinenge zvabuda mutsanango dzemo. Asi musati mauya ndichakufonerai, mandifonera. Ndakazoenda kumuprofita akanditi zvakati zvakati. Asi inini pari zvinezvi ndombogeza maoko. Ndatenda. Andirika.